munoguma kuti mukadzi womunhu umuindo chikomba chei enda munosaina baba nge ndakabata mukadzi wangu nechikomba mushure ndashipana nemukadzi wangu ndakanetsana mukadzi wangu abva kuda panze mukunzwawo chimbomira kwenya muno ndanetsana nemukadzi wangu abva kuda panze abva agara pabhenji andamufunda ati abweyo kugara pana pabhenji kunze koita sekwadoka usiku rumwe nemasikito chipinda mumboite sejirari mukadzi wangu abva aramba akaita seakagara ina ndapinda mubandere seandarara ndarara papa pandakazobuda nchitarisa mbe yangu anhu azomona kuti aita seafamba sei andatanga kutsvaga chi be yangu andati dhenjerechi kwababa andaenda kwababa anamutaisa kwababa but baba ndashaya mukadzi wangu kumba ngobuda sinoita sekoni asi uzoti aita seafamba sei kunokwa anombosvika kana baba anomboita sembosvika kuno anzombotarisa kwamukoma wako here ndati akwamukoma wangu ndamboita se ndambotarisa anomboita se anomboaona anzosaka achiita se chidzokera munoita se munotarisa futi kana mawaona mwoyo anauti kuno andadzokera kumba ndakudzokera kumba ndopandakatenda nepashopu ndopandakabata mukadzi wangu akarara nauyu mushopu make ndopandaka anombowarowa kana kuwaita se ndandawatora vanhu vandakati aiwa mimi nyaya yaita se hainetsi ndichienda kwababa kukwe kwanga ndambobva kukwe ndati baba ndabata vanhu so ndambata uyo akararana nemukadzi wangu zvana baba nyaya iyi ndaende kwasabhuku ndaenda kwasabhuku andaisarendera kuna sabhuku wanzwere shamwari kaurisa pamusoro edare mashoko atarwa ngoma asi enyika kwangosiyana kwangoti pakawana takarara ndakaona muchiita sechitauro saidi rako iwe munhu akangonzwa kutaura muchuku ndaitotaura naye bvudzi anga asina kana awa apinde muzvitobvunzo maite hatina kutaita ndaitotaura nyaya Mutuckshop wanga wakavhara dho michimotaura mashoko akutaura ngoma asi emunyika basi bazongoitwa kuti tatarara tese ndopaanenge aita aramba kudanana aita zvinokodana nemukadzi wamunhu imozva. Alright, daidzai musikana weko wekutomubvunza zviyo yako mozi maidanana mozi Can I answer? Answers. Uyu mkomana wavhuma kuti makaonekwa makarara. Uyu. Uri mukadzi womunhu kani? Ha? Garai so? Uri mukadzi womunhu ka? Makaonekwa makarara kani? Ha? Mati? Koyo ngochiramba ingwana. Mam, munobvuma kuti mukadzi womunhu rumuindo chikomba chei enda munosaina baba waita musikana chikwaita monaka ndinga nzvenzi mukadzi uchina here amai uchigara nemurume wenyu mari waiwe kumbira uregerero murume wako ugama kumbira uregere uchikuda murume wako here uchikuda nemurume chikumbira uregere ugama kumbira uregere tarisa yeyu unoaziya vanoerekwa chiva kumbira uregere aiwa tai serious ka Mai, sabo ndokumbira regere. Murume urika kutira chikomba ndokumbira regere. Zvakazara. Chigara. Muzora mafuta akanzi chi? Ha?
Ha? Vamasiya. Makanaka makadaro makamuri utema unodiwa nevanhu vatema. Uyu wokutengwa nguzora anzi carrot. Carrot. Mukona tarisai kuno. Vanhu vese zvinotsukisa. Makatarisa mafuta akanzi carrot. Mozonotenga carrot yacho. Ndomatsukira munoita yakuti ameno kakara iziko ipinge rekati orange. Azvina kunaka Mwari akatisika nemufananidzo wake. Saka ndinokumbira kuti usiye wakanaka zvauri izvozvo. Ukuona manje Mwari ari rudzi anoti ichi achichinje tasaone manakoza ari kukurambira. Saka ndakubatsira. Iwe samupe mafuta anonzi carrot. Kasiyana nawo. Takonzeresa. Runako arubikwe. Wazvinzwa? Ruripo zvauri izvozvo wakanaka. Kaisireka mukomana kamombe 5. Zuva 16 toda mbiri mombe unoita basa rei? Iwe usastike taura. Unoshanda paplant. Mombe mbiri unobhadhara rini? 200 chi? Unobhadhara mombe mira ndakina pedzi. Abhadhara nhasi kawa. Unomba mwedzi. Ofema handiti? Obhadhara dzimwe mbiri. Ozomba imwe mwedzi wokuzorora. Saka end of April anopana mabhadhara mombe mbiri. 250 pamombe. Kamufana kakadzirwa. Kawo kane mari. Ena unobhadhara. Wauya nani? Nasekuru? All right. Unozwa msa 30 April uchibhadhara imwe mari. Ochamba mwedzi. Handiti? Ozobhadhara June. Chiendai kumba. Bwapura napo. Sazozvitama. Nomukomana ibwasiya kuti uzoramba uchitera uchiti ndakaisa mari yako. Yapera nyaya isungai. Unotora mari yako. Chienda kumba. Iyo musikana iwe ndikakuona iwe.